zvakare kuti amendment iyoyi tichataura nyaya ye ye transmission ye results tutarisira kuti results ngatiitewo sezvinoitwa nevana vevamwe ngaende electronically abva pa polling station ngaende ku national tallying center but achinopindawo pa public portal iri musevha inogona kungoonekwawo nemunhu wese kuitira kuti anogona kuedha oedha manumbers ake achiona kuti zveshuwa ahwina ndingana tiri kutarisira zvakare kuti maresults asati aannounswa panofanira kunge maelection agents atenderana nemanumbers anenge anzi nachief elections officer ndiwo abva kumapolling stations ose vosaina votenderana kuti zveshuwa election result ndiyoyi vasati vaenda kunoita declaration kana kwadeclare maresults tiri kutarisira kuti ngakuite ad hoc transition committee ichava iyo ichafambisa basa rokuti ava vange varipo vatodyiwa saka ava vari kuuya ngati vagadzirirei kuti vagone kutora power nokutonga nyika ndiwo maamendments atiri kutarisira kuti apinde muparamende ko maamendments amuri kuda pamusoro pediaspora nemaprisoners ndeapi tiri kutaura kuti isusu munhu wese ane kodzero yokuvhota chakaindirwa kuhondo kuti munhu wese agone kuti avhote yatinoti one man one woman one vote but tine vakawanda macitizens asiri kugona kuvhota vanosanganisa vari mudiaspora vari kusanganisa vari mumaprisons tiri kuti isusu pane vari kudiaspora chero zvavo vasingagone kuvhotera kansela vasingagone kuvhotera member of parliament nokuti havasi kugara munzvimbo imomo asi nokuda kwokuti macitizens ezimbabwe ngavatendedze kuvhotera purezidendi wavo kwavari ikoko